Ndamuka muna sindu kudama faera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi Alright, mumangari ndiva Thomas Muringa, musungwa ndiva Jealous Ndlovu na Marvelous Ndlovu. Va Thomas Muringa vakakwira dare rino vachiti sei Jealous akarara na Marvelous mwanasikana wake uyo ane 15 years. Dare rino rakatsvaka Jealous arisi kumuwana, ari kunzi akabva pamba, asi dare riri kutsvaka kuti Jealous akabva sei pamba mukati memusha wake mune nyaya yakamira kudai. Musikana akabvunzwa pamberi pedare rino akaramba kuti handina kurara nababa, asi dare rakamubvunza kuti pachimiro chauri pari zvino uchiri musikana here kana kuti hausisiri. Anoti handisisiri musikana, ndine mukomana wandakasangana naye. Dare rakati rinoda Moses na Josiah Masimba vechechi na Jealous. Hatizivi kuti vangadai vauya here. Moses na Josiah Masimba nevechechi. Hatizive kuti mbuya vai vanodiwa mudare mbuya musikana uyu. Tsamba tinotenda kuti takakupai kuti munozivisa vanhu ava kuti vauye. Sinzemako noti ndinopupura kutaura chokwadi pamberi pedare mambo vachireya namwari kuti zvandichataurira zvechokwadi. Zita ndiani? Sabhuku yenyu? Piri. Ani sabhuku? Compound. Mambo kana admin wenyu? Vachireya. Makanzi nedare munofunga makapuwa gwaro nokuti vanhu ava vauya vasara kugwapa. Makausita here? Tsamba handina kupiwa Akapiwa mupurisa? Tsamba akapiwa mupurisa ani? Chapanda akasvika. Akasvika Akavasevha. Akavazivisa here vanhu vachiva. akaenda kumba kwevanhu kunoti vaya vakauya pano vasuche, handina kuzomaona kuti akazoenda here. So move racho. Saka tiudai kumutswa 22. Muri kuona nyaya payamira uyu musikana uyu unetoziva murume baba wake ndo vari kufungidzirwa kuti ndo vakarara navo. Uyu ari kutiwo pane mukomana wandakarara naye, saka vanhu ivavo vaifanirwa kuvapo. Mukomana uyu ndo unoburitsa baba ava mumhosva iyi. Pari zvino munhu wakabatwa nemhosva iyi ndi baba vake. Rakati mukomana makati anonzani? Moses ani? Chalela. Moses Chaleka. Ye unotofanira kuvapo zva. Ari masabhuku ani? Sabhuku Ita serious, iwe ita serious futi wewe. Sasa sanga tiri kunyenga pana, ita serious. Kwa mai vaenzi vane mai vawaigara navo vanonzani? Josilia Masimba. Josiliana. Lia. Josilia Masimba. Haana kuuya futi? Hapana wakaudza here kuti mukomana ndabata naye? Hapana. Ndo paya. Kana muchidavira mudare muchidavirisa zvinonzwikwa? Kwa baba wako wakauziswa here kuti wauye? Naigogo baba wake wewe makauzisa here kuti muri kudiwa kudai? Makauzisa nenzira ipi? Akafona. Vakati kudii? Vakati kavaiti serious ka nyaya iri serious ka iyi.
tivape matsamba acho. Ava ngapo masamanisi mabaranana. Ndokuti vaite serious chaivo. Masamano chaivo chaivo. Mukomana uripo here? Unofanira kuuya. Unezivikana kwari? Kana kubata telefoni? Masamano ndana asungu. Kuvabereki vake? Ndongoza kuti umba kwavo kumabvura machena but mababa vanhu paziva. Ndo pachakunesa ipapo. Saka kana ukasaziva zvese izvozvo munhu une mhosva ndi baba vako. Ava mbuya vakanzi futi vazivise mwana wavo auye kuti ari kupi. Baba vemusikana we. Tokumbira mudare. Ndokunonoka baba vako. Saka modzoka musi wa 22. Mbuya itai serious kuti mwana auye mwana. Mumire mutore tsamba yenyu yatichakupai mogara kuti chakupai tsamba yamuchaenda nayo.